Tinokutambirai kunhau dzomanhoko zuva rechipiri mwedzi uno wakukadzi. Nyasi pasi rese izuva rikurangariwa nzvimbo dzomatoro dzino mvura yakawanda kuti dzigochengetedziwe nokuti dzakakosha mukuwanika kwemvura pasi rese. Nyasi pokare kwaizuva rokuzvarwa raNelson Chamisa ano makore 43 munhau dzaNyasi. Zimbabwe ndiyo nyika dzimwe ichatanga kuwana kamushonga kokudzivirira dzihwa mupengo kari kupiwa kubva kuChina pachena. Kamushonga kachipo chiri kubva kuwanhu wokuChina. Hino kuti wakuru wedu vari kufungewo nezvokutenga zviri kuita dzimwe nyika peno kundomirirawo kupuwa sezviri kuita ipapa. Wamunangagwa waribe kubenuka kubasa Nyasi kwawaifanira kubenuka. Heno kuti wari kuhwara chere kana kuti chii, mureketeri wawo aribe chaataura kuti chii chiri kuitika pakusabenuka kwawo. Wanga wari kufanira kunge wakabenuka kubasa mwedzi uno wakukadzi. Ticharamba tichiringitsa kuti zvii zviri kuitika. Gurukota raWamunangagwa Ngobe Zita Njovu rinoringa nezvenharaunda nezvinoitika munharaunda rati iro raita mapwapwa Nyasi richiti wanhu vari kuita basa rekuwaka dzimba dzavo munzvimbo dzinomatoro nedzimwe nzvimbo vari kuhwisiwa nonharaunda pachezvayo. Watiwo wanhu wavo vanofanira kuziva kuti pasi chigare munhu waisagona kungoita zvese pese pese. Saka nii zviri kuitika kwavari kuhwira vanhu tsitsi asi watoita kuwahwadzisa idi. Pakanyangarisa mabi angu. Tichiringana nezvonharaunda Nyadire dhamu raakufashukira kureketa kuno zvokutoti wanhu vari dzasi kwaro vanofanira kuramba wakangwarira kuti mafashamu arege kuwasvikira wakawaraiwa. Izvi zvatoita kuti wanhu vazhinji wafare nokuti mvura yanga yanetsa. Madhamu munyika azara zvokusvika pazvikamu 95 kubva muzana kana kupfuura kureketa kuno. Madhamu okubulawayo Bedzi anopa mvura kuguta iroro ndiyo ega ari kuramba achinetseka nokusaika kwemvura kuzara. Toramba tichishivira kuti madhamu enyika yese agozarawo nokufashukira zviri kuita ikweduya. Sangano rinohwisana nouori reZimbabwe Anti-Corruption Commission rati iro rabata vamwe vanhu wanga vaine zvinhu zvokuongorora nazvo dzihwa mupengo zvakabiwa kuchipatara chomupilo kubulawayo. Wati zvinhu zvenge zviri zvemari inosvika madhora okuAmerica zviuru 12. Toramba tichivatenda kana vari kuita tuzvinhu twakadari, asi tamirira kuti wabatewo howe huru. Hino kuti vari kudzisheiko. Mune imwe nyaya inofadza, wana muchuchisi wokumasoja wanga wakaisiwa kumatarotsi mhosva owanhu wabisiwe ikoko. Wasara nemazuva 17 bedzi kuti wabisiwe nokuti kubva gore ra2019 mutongo wakanga wapuwa wokuti wachibisiwe waakuita kuti uchishande kureketa kuno. Toramba tichitenda izvi nokuti masoja anofanira kuramba ari kumasoja uye kuti masoja auyewo kuwanhu. Tichibata mutemo kudaro, sangano rinomirira magweta munyika reLaw Society of Zimbabwe raisa iro mutungamiri waro Wellington Magaya ndiye asarudziwa. Toramba tichitenda tichivimba kuti zvichagoita kuti magweta asenze zviri nani uye kusenza vachiita kunge vari kudzvinyirwa nehurumende iyi. Hwendo huno wanhu vagoona kureketa zvinogona kuvapinzisa mumushishi. Kureketa kuno wanhu wakagoreketa kuti mapurisa achapa wanhu chirwere chodzihwa mupengo vari kubva watosungiwa sezvakaitiwa Johanna naCecilia Nozuro. Wanhu wairiwa wakareketa kuti mapurisa anga asiye wanhu wanga wasunga nokuti waigwa wapa dzihwa mupengo ndizvo wakasungirwa. Heno kuti imhosva chere iyoyo. Tichatoona ipapa vanogona kundogara mujeremo uye kuburitsiwa. Tindori mujeremo Jimu Kunaka uya akambenge ari wechipangano kuZANU-PF arambe ari mujere uye kupiwa bhero. Mutongi ati aribe kupedza kunyora bhero rache mutongo wache zvokuti achazonzi abenuke musi wechina. Idi pakanyangara mabi angu. Musika wemari yekuAmerica, mari ibodzi yekuAmerica yange iri kutengiwa nemadhora omunyika 3 ano masendi 30 ano 9.
nyasi kwatengesiwa mari yekuamerica inosvika mamiliyoni 30 toramba tichitenda kuita uku. Dzopasi rese South Africa kwai ndiyo iri kugopuwa bhiriyoni ribodzi romari nokambani yoFord kuti iise imomo imutsiridze mabasa. Kureketa kuno kambani yoFord yakatomirira kuti igoita izvi kusvikira zvanaka. Toramba tichivatenda nokuti zvinosimudzirawo kunyange nesu. Wanachiremba wekuCuba kwai wagopuwa mubayiro worunyararo wopasi rese unozivikanwa nekuti Nobel Peace Prize. Izvi zvareketiwa naRamaphosa apo vari kuti vari kufara nokubatsiridzwa kwavari kuita nomachiremba aya. Toramba tichivatenda machiremba aya. Nyika yeMauritania iri kuramba ichindochema kuti dai yapuwawo nyika yayo chitsuwa chayo chinonzi Chagos Islands kubva kuNgilande. Kwai wakuru weBritain ndo wachiri kutonga kachitsuwa aka zvokutoti wari kurambira nako. Idi zvakatooma mabi angu, taifungidzira kuti wakapedza kare kukuhuna kwese kwese. Mukahatikidzwa kanyasi warimi wokuIndia kwai wari kuita zvokuratidzira zvokutoti hurumende yabva yatodzima dandemutande remasaisai ikweyo kuNew Delhi. Toramba tichiti hurumende dai yabatidza masaisaiyo anodzimirweiko nokuti zvii zvavari kuda kuwanza ikweyo. Idi tinoimba kuti palibe vanhu vachapfuriwa vagopfa zviribe kana kutsarukana. Tiri ipapo mabi angu, togumira pano ndini Mhanduwe Honhau.